tinamukoma silent killer muno wamwari vauyawo nhasi kuservice kuti vazopinda nesu service asi vane kumwe kwavada kumanyira muno wamwari saka tiri kukumbira kuti vangomhorosawo vanhu muno wamwari. Please, you can clap hands for him, please. Just clap hands for our brother, please. You can do better. Amen. Oi. Thank you for... Dangotende omwari na profeta wamakatipa. Amen. Varatidza kuti vane rudo nesu mayouth. Ini ever since asana mvodedzwa kuchechi kumbonzi chimbo yo sitina ko riripo nevamwe vako. Zvinoda kutendwa. Yo youth muriko here? Amen. Yes sir. Amen. Tichiti ityai Mwari. Eka kudenga hanzi kuna Mwari. Saka next week tinenge tiripo futi. Ende tichava takagadzirira. God bless you. Thank you so much. God bless you. Thank you so much for coming to church. May God bless your life in Jesus' mighty name. Muropa fadzwe nezita ra Jesu Mwari ngakukomborera kutungamirira. In Jesus' name, amen. Amen. I you. receive. Please just clap hands for our brother. Please do better for him. So muno wamwari vati svondo rinouya tianzo kuya takagadzirira hanzi nechida kuzojoina praise and worship next week Sunday. Wow, that's amazing. That's amazing. Munongoziya team yacho haizonyanya kugara muservice. Wow, that's amazing. That's amazing. God bless you. Ona my youth manje, ona my youth. My youth ita yenyu my youth. Oh bana. Shoko rana chiparidza tse. Wow, he did very well. He just came to hear the word of God. He just came and said, I'm going to church just to hear the word of God. That's amazing. May God bless his life. Shoko raMwari rinoti hatingangode vakarurama chete. Nevose vatinofunga kuti havana kururamiswa, vanoruramiswa naShe. So the house of God is not for holy people. It's for people to be holy. We come to the house of God so that we are made holy by the gospel of our Lord Jesus Christ. We come to church so that by his blood, we are washed by his blood. This okay? So in the house of God, everyone is supposed to come to church. This okay? Yes, everyone. Umanoti men of God, iwe ngoti atizive zvaunoita chete, iwe unoita wakawanda atizvizive.